Ibu. Mapi. Aku ziwa dress dia. Wapisa nyama hizi, nyama hizi kwa wani ukuja hizi. Mbona kungalu kidogo. Ndirasanzi wakapedza chikoro here baba vako vakashayika mama wako vari koguza vazovaziva hanzi wakanaka zikanda wakatumira beautiful slender oh slim hanzi ari slim Hello? Oh, Josiah. Mambo Jesu makana Mari makanaka makanaka Mambo Jesu Mari makanaka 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 Imi mambo Jesu Makatendeka Jimi saya makatendeka Jimi saya makatendeka Jimi saya makatendeka Jimi saya makatendeka Oh, Simplats my Jimi saya makatendeka Jimi saya
Baba Shero. Andize usiri kusakura. Andize usiri kusakura. Nzeni. Ashua said dressers room. Umari. Ndiuya pane munyandi kuwe uti. Indawe. Mungani wami. Serious. Mungani wami. Mungani wami. Tukuza mtoto pira she guys. Silveira. Biri ai. Silveira. Umari. So they'll become friends. Hey, my voice is it. Debra. Dick. Natai, Debra, Mose. Oh, what's your phone? Leki esse. Eu kumanya manya wewe pesa bado kutaona. Oh! Nyameze ingezi. Kashipiwa nembuka. Yabera. Amashamba kai. Ndotombo chachura chimodibo. Ibo. Akuziva dressira. Wapisa nyameze mwenyama iri kumwa wani ukugaiza. Mbuka kungaru kuduwa. Dressira wakapenda chikole baba wako wakasheka mama wako walipokuza kwa huko bazowaziva.
Anzokanaka. Zikanoka tsukira. Beautiful. Slender. Oh, slim. Anjani slim. Andikwenda straight kwadhika chinomba. Wanzi kwadhiki ndikudya chikafu chohobo. Obo. Huku dzakawanda nemagari uku. Obo. Oh, anzonditaurisa. Ayo. Uyu pamba pava panext apo but akazvinyorwa pangu pazasuku saka atani zvinhu zvangu zvakawanda. Ndemuziva ndaitomuziva achati atomboroora asi aroro. Ndoita bo wangu ndosiya. Mana ka. Apa irunazo kudya ukaitongo boilwa imwe yakawanda yatorasika irimo yakazarapo imombeka Nakuzifambia. yakazara pamusoro pechichi icho chembudzi. Aeroplane. Hanzishi Asi une mari yakawanda homboka ndipoka. iri padenga apo chatunotora titoiwedzera boila ini iyo pamusoro peno. She can speak to each and everyone as a art, guys. Huh? Hey.